Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Uh, Kufara kusangana mangwanani anhasi Monday weki right. Hatina zvakawanda zvatichagoverana kuseni kwanhasi nenhau yekuti tinoda kupinda parwendo. Muri kuziva kuti koti yaComrade Nyoka yeMabhunu iri kupinda musi wechitatu, so hatisi kuda futi kuita hurukuro dzekuzonzwa kuti mapepa pane risipo, pane bepa risina kufamba zvakanaka, pane ma-IDs asipo. Ndo zvinhu zvatisiri kuda kuzonzwa futi on Wednesday. Mukanzwa tichiya tichikupai futi maupdates akadaro, zviri kureva kuti utungamiriri hwenyu tiri kutadza basa. So ngatirambei tiri pano, unit ndo yatiri kukurudzira. Ngatirambei takabatana. Tinoziva maadmin edu anenge achiatakwa kuno nekoko. It's fine. Mameseji edu vanotora vanoendesa, vamwe vanobva vaisa macaption ari distorting asiri kupa meseji yatinenge tataura pano, but zvisinei munongoziva kuti nyika zviro hazvina kumira zvakanaka, vanhu vanenge vachigadzira content. So ngatisokwanisei kuseparata content nemessage yatinenge tichipa. Comrade Nyoka yeMabhunu varipo. Tinoona vamwe kunana social media vakatanga vachatibvunza zvikanzi vanasaro vako vari kungotaura zvimwe havana kutombosungwa kwacho. Alright, ndevanhu vecontent avo, hatichisina nguva yekupindurana navo pari zvino. Maadmin aripo pano, vana Comrade Mudzingwa muchaswera muinavo, any update yavanenge vachiwana vanenge vachikupai. Isisu tichanga tiri parwendo, asi manheru tinenge tadzoka. Tinenge tichikupai maupdates ari very clear emanheru. Tichasvika paground, then tokwanisa kubatanidza information yese iri correct, then toya tokupai. Ndimi waridzi werevolution iyi, ndimi watsigiri wazvipira kusunungura Zimbabwe. So Zimbabwe ichasununguka. Haisi nyore kusunungura nyika, especially kana iri under state capture, yekuti tine zvigananda zvasvika pakuti they are even more richer than the country itself. Yesterday we enjoyed when we heard kuti Maiguti wabuda pachena vakati chipo chenyu chemotikari nemari yakawanda yamuri kuda kutipa iyi hatisi kuzokwanisa kuchitambira. Inini each and every Sunday kuzayoja uko ndichiparidzira vana vari kutambura, ndichiparidzira vana vasina mabasa, torai mari iyoyo musimudzire industry, muwedzere macivil servants masalaries. Ndo zviri kudiwa naMaiguti izvozvo. Saka Maiguti toda kutendai kuti makaramba kutambira chipo chakabva kunana seWicknell zvigananda izvo. But well, sisi takataura tikati no, vana Wicknell hatichatauri nezvavo. Those are no longer part of our generation. Vanhu vakushandisa mari kufaita fellow members of the young generation. Tiriko, tine vabereki vedu vari pano vanenge vachititsigira, vari kushare channel, vachifollowa maupdates atiri kuwapa. Vari kutsutsuma kuti vana vachazowei because munyika muna maopportunities. Asi toda kukuimbisai kuti revolution yatatanga iyi revolution ichakusunungurai. Zvigananda, yes, tinoziva kuti vamwe mune muchitibvunza kuti muri safe here kwapiri. Takatumwa basa iri naMwari. Patashanda navo kwemakore vanoziva. Dzatakasangana nazo tikabuda hakusi kugona kwedu, inyasha dzaMwari. Saka hapana parichazonzi vana Zvivayo vanoronga zvavanoronga then they will be successful isiso Mwari vari pakati pedu. Ngatirambe tichibhilivha, vanotenda vanonamata kumachechi. Ndodaira kuti vafundisi vepano vatipa mamessages ekuti tikomborerwe muzuva ranhasi. So muwe nemande yakanaka, topindawo parwendo kumanheru tasvika mumusha weSouth Africa takugadzirisa zvekuti paperwork yese iripo here. Is just confirming and making sure kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka, kuitira kuti Wednesday panopinda Comrade Nyoka yeMabhunu mukoti tipawe nemachanges, tisarambe tichiva nekutsutsumwa. Previous court session no, wakanga wakaronga zvakanaka.
asi original documents akanonoka kusvika because macopies ndovanga aripo. Maoriginal documents akanonoka kusvika. Court yakasita around 9 o'clock kuseni. Maoriginal documents asati asvika kubva kwaanga achibva, asi we were assured kuti akazosvika. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatinoda kutenda Mwari nazvo izvozvo. So zvakawanda tinotaura patirosangana manheru. Muswere zvakanaka makomrades, toda kukutendai mazvita.